them we there. Cymplex. Tell them we there. Your mad family we back again. Baba Ben Coffee. So we tell them again. Dinga coach kendi ne banga mu underwear. Kana vaka size Ben Kova no fiwe. Cymplex. The periti mu baba iwe. Vese vashaike vano pache mama iwe. Saka. Akuskuti tikuva chapat la veka imba hito muroba mancha. Okay. Andi ukama ikasha but wake ukusatiswa nebu wene kambwa saka andi nkamiswe na napambwa varikuti chikwa vapana kavane jambwa widede kwese varikujambwa vasikubatika paposta semkadzakarambwa no avafe vandimisa sofa pasemuriti muneni matsaganofa mangoma ndine webo mamwe ndakashafa varikusafa mirandimbovalafa no avafe vandimisa sofa pasemuriti muneni matsaganofa mangoma ndine webo mamwe ndakashafa varikusafa mirandimbovalafa ndikuti hauve kuhopli kwa Antoni woda kuita klashi neaikoni panapa unopapa unge taitoni ndovhura zvipakera unge taisoni kondiri ngwere ndopaya sejekiseni usaderere ndenge baba vatenseni haifiridzi ndiko kurokesheni ndiri chimasta iwe uri masturbationi no avafe vandimisa sofa pasemuriti muneni matsaganofa mangoma ndine webo mamwe ndakashafa vari kusafa mirandimbovalafa no avafe vandimisa sofa pasemuriti muneni matsaganofa mangoma ndine webo mamwe ndakashafa vari kusafa mirandimbovalafa saka akusikuti tikuvacha but la vyakaimba hito muroba mancha okay handi ukama ikasha but wake ukusadziswa nebuwene kambwa saka handi nkamiswe na napambwa varikuti chikwa vapanaka vane jambwa widede kwese varikujambwa vasikubatika paposta semkadzakarambwa no avafe vandimisa sofa pasemuriti muneni matsaganofa mangoma ndine webo mamwe ndakashafa varikusafa mirandimbovalafa no avafe vandimisa sofa pasemuriti muneni matsaganofa mangoma ndine webo mamwe ndakashafa varikusafa mirandimbovalafa